Murume yarungaiteiko murume. Eh? Nguva dzekubata dzatodarika. Bazi racho anoribate. Tonde! Iwe tonde! Uri madam. Bazi rikakusiya une mari yekombere. Kuti ndingakudarika here? Timboyo gara apa, timbotaura. Tamba angwa izvi. Timbogara apa titaura, ndinoda 2 minutes yeti. Vomhanya kubhazi kwako. Mwenza kwa 7 hours kai. Aiwa. Ratimbotaurirana baba angwa. Ndirati, kutaraku. Handisi kurara nekufunga kuti mari uri kumboisepi chaizvo chaizvo. Mari izvi. Mari izvo yaunoshanda kumacontract kwenyu kubasa kwenyu kuzeso. Varumbozvano kuti mazvano hakuna mari. Varungu vacho hakuna mari sei bamwana. Pesa apa waindipa mari. Kadhi rako ndaipata. Izvizvi zvobva zvangoti wa from nowhere. Kwangozasi mari akuzisina yakaendepi. Kuzisina zvofunga kuti ndinika kunyengerera mbodzi. Inini handisha kutrust bamurume wangu. Handisi kana kumbokuchenesa kana kahwani. Kana wane zvauri kuita ndikazvibata. Ndikazvibata uye kana uri ndinima mari iyoyo uinayo ka. Amen. Kundikamboita kuti sii kune yako. Ndati ameno baba mwana. Simuke nimendo basa kwenyu musanonokema. Bati nyaya kuninyima mari. Chokwadi o. Right. Chirege ndipoona kuti hapana pandinomboona kamari raka 2 minutes ndione ndodi. Zvitori nani kana makudaro nekuti shuga chayo yakupera. Hamuna kana mari yamakandipa last month. This month zvemwedzi wapera hapana kana mari yamandipa. Hapana. Right. Ngendi mbondo kuti ngutambira rungu wangu kuti mune pano anondipo mbishanera. Kwa wangeze sa waiona. Dika sana nchigezo okupera. Wala iti. Tazuzi. Chima anya kubasu. Unimurema u? Aya. Tomu sotira plani. Mchindo diko. Egandi bate dinya diari hapa. Ndaka gona ndaka tutora namba chake. Hello. Mukadzi watonde, uri seiko? Hona zveshamari. Pane nyaya iri kuitika zveshamari. Murume wangu abva kubuda izvizvi zvikakuendawo basi. Pane rodzi yaya yandakasangana newe yaya. Ndo rodzi yanoshandisawo achienda kubhazi. Kanzira kekumagwero ukoko. Ikakako. Ndoda kuti kaumubate. Kwakumusecha humwe dzise kwakutora mari yesi yainayo. Anofanha wanga atori nemahuyes yeti. Ukatorawo ndipo hafu yacho iwe utorowo hafu yacho handizve. Kwete kuzondinyudza zveshamari. Kanzira ikakako kati. Ikakako uri ukaziya ikakako. Ukasike nekuti atobva kubuda izvizvi zvaari kuenda kubhazi kubasa. Munhu anofanha osarawo svika kubasa uko asisina mari iyoyo. Ingatopere nemahure kwairi kutoenda handikuzivi. Wagona iwewo. Chitomhanya. Alright, kana wapedza wondibata ndouya ikoko kutoshiyana mari yacho. Alright. Ndanunuka. Ndikuda nguva ikoko. Ewe. Tikama. Urakadi. Mukuru ndukaendawo kubasa ako. Iwe kubasa hauzii rodhi yekubasa kwako ero. Ndanditiwo ndizvi zvondidimburire. Kudimburire. Ndiwo rodhi padhuzezi. Ndipe mari. Andina mari bainini. Iwa, uda kundingwarira. Iwa, uda kundingwarira. Andina mari ba. Saka une. Iwa, kushaya mari. Anga chini bainini mkuru. Saka siri nane ufesi. Ngati murume rudzi asina mari. Kana sendi. Arume, ndiri kuenda kubasa akuma. Ndiri kutotambudzikawo. Shiti, hautambudzika. Kufamba noko, kuti kufambira. Iwa. Kumana. Ndidzikamire ndokudhedhadhedha izvizvi kubudisa iwe mura shit man ndizvera iwe kumura iwe usandijairire iwe ndokudhedhadhedha hakuna kwaunoenda pakuno unongoita murume rudzi anofamba asina mari robert. Wapa sinsa ndaku. Iwe. Shit man. Mwere zianu famba sina.